Mangwanani mangwanani vadiwa vatereri, tinokugamuchirai kubva kumativi mana enyika. Tadzoka zvekare nemamwe masecrets nemamwe maconfessions. Regai tibva tapinda mumaconfessions edu emuzuva ranhasi. Anzi Elo Mukomanashi, please chitupa changu kandai nepahwindo. Ndinoda kureurura kuti inini ndiri munhu wekuti ndinotaura makuwa. Ndiri mudzimai ane makore 32 ekuberekwa. Shamwari yangu inogara mune rimwe location. Tose takarorwa. Pandinogara tiri maloja mashanu. Vasikana vaviri ndivo vega vasina varume. Rimwe zuva shamwari yangu akandifonera achichema, ainge achindiudza kuti murume wake haana kurara kumba. Then zuva rimwe chete iroro musikana wemu next mangu anga akapinza chikomba. Saka chikomba chake ichi chaainge akapinza chine chimiro seche murume weshamwari yangu. Ndakamutaurira kuti ndamuona ende ndaona kwarara murume wake. Shamwari yangu yakabva yauya iri mhepo achida kuona musikana wacho, asi akaramba kuti haadanani nemurume wavo. Tikabva tatanga kumurova kuti akwanise kutaura, asi akaramba. So akazoburitsa foni yake akati, kana ndichidanana nemurume wenyu, please torai foni yangu mutarise namba dzemurume wenyu kuti dzirimo here. Takatarisa foni iya tikadzishaya. Ndipo patakazotenda kuti zveshuwa murume wake aisadanana nemusikana uyu. Patakazoenda kwaigara murume waiti ndiye waidanana naye. Zvechokwadi takaona kuti murume uyu ainge akada kufanana nemurume weshamwari yangu, asi musikana uyu tainge tatomurova. Naye Mukomanashi, ndingadii ndoita sei? Ndokumbira musikana uyu ruregerero here? Ndakambozama kutaura naye, asi iye anorakidza kuti kana ndikada kumukumbira ruregerero, sori yangu haangaigamuchiri. Zvakazoitika ndezvekuti murume weshamwari yangu ndakazomuona achibuda mune imwe imba, and I suspect kuti ndiko kwaakarara kumba ikoko. Imba iyi iri kuseri kweline redu, saka musikana uyu waakabuda mumba make ndinotomuziva personally. So I am afraid kuti apa ndopafambisa sei. Shamwari yangu iya ndomuudza here? Because each and every time kana ndakagara neshamwari yangu, hana yangu inenge ichitorova ichinditi udza munhu chokwadi, udza munhu chokwadi. But now I am afraid because already ndiri munhu wekutoti ndakakonzeresa confusion chaiyo. Mukomanashi, please post for me, nekuti ndikuda kunzwawo miono yevamwe vanhu kuti ndozvifambisawo sei. Iyi ndiyo yanga iri nyaya yatakatumirwa navanzvadzi vedu. Regai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera, it is just a short confession. Haidi haana kupedzisa nyaya yake. Anzi Elo Mukomanashi, inini ndinoda kureurura kuti each and every time sisi vangu na bangukuru pavanoita bonde, sisi munhu wekuti anenge achiita noise isingaiti. Saka noise iyi inopedzisira yava kundipa my feelings, nekuti ndinotanga kuimagina kuti ko vari kumboitwa seiko na bangukuru, and it is now giving me mumwe mufungo wekuti bangukuru vanorakidza kuti munhu wekuti anogona bonde chaizvo. So bangukuru most of the times munhu wekuti kana ari pamba anenge akangopfeka short. Saka now zvava kuitika ndezvekuti because of all the noise yandinonzwa mbedroom mavo vachiita bonde, ndava kungogara ndakatarisa short rabangukuru. Mukomanashi, to be honest with you, ndiri munhu wekutoti ndagari sandisati ndamboitawo bonde, nekuti recently inini nemurume wangu takaita divorce. Saka sisi vakabva vati uya kumba kwangu. Murume wangu munhu wekuti aigara achingondi abuser, but now situation iri pamba pasisi, andizive kuti ndozvifambisa sei. Kwekuti ndinokwanisa kuenda handina. Sisi vangu vachinditora kubva kuZimbabwe inhau yekuti murume wangu ainge akandiwana munhu wekuti he was so abusive. Saka sisi vakabva vati uya kuno South Africa. Sisi ndakambozama kuvaudza kuti sisi now let me move out, at least kunyange ndikawana basa restay in, ndinokwanisa kushanda apa. Yaingova iri nhau yekuti ndibve pamba pasisi, nekuti sisi nemurume wavo when it comes to now idzi dzebonde havana kana nyadzi. Kunyange masikati unotonzwa vachitochemedzana. Saka inini I feel like they are even punishing me. Sisi reason yavo yavanondipa ndeyekuti inini I am someone who is well off. Saka kuti ndizonzwa
kunzwa zvichinzi iwewe uri kushanda stay in ndinokwanisa kuzosekwa nevanhu andina kana any freedom kuti ndinzi ndarukwa musoro sisi vanongodaidza hairdresser wavo tobva tagadzirwa ma nails zvese nekuitwa makeup nekurukwa musoro kana zvikanzi pari kudiwa grocery panongoya vanhu vaya vanodeliver ma groceries nezvimudhudhudhu saka izvi zvose zviri kuitika pakati pasisi na bankuru zvava kumutsa umwe moto wainge wakatodzima mukati mehana yangu because the only man that I have been seeing di bankuru mukomanashi zvinhu zvinorema kuti sometimes unenge wakangogara hako uchitoona TV bankuru munhu wekuti is well off anokwanisa kuita the whole month asina kana kumbobuda kuenda kubasa vanhu ava vanokwanisa kungotanga kuita bonde ravo masikati ende vanenge vachidanidzira vachinyatso explainerana vachipindurana zvese zvavanenge vachiita zvekuti wega mind mako unokwanisa kutotanga kuona a vision kuti iko zvino zvava kuita zvakati vanenge vachiita kudzana zvinhu zvinonyadzisira ende vakapedza ipapo havambonyari vanokwanisa kutongobuda mubedroom obva vatoya votogara pama couch apa vanenge vakatotarisana newe handisivi mukomanashi kuti situation yangu iyi ndoiendla sei sisi ndovaudza here I have tried to tell her kuti sisi I want to go back to Zimbabwe ndimbono check on mom but sisi vakangonipindura vakati mama vana maid vana garden boy plus futi ukadzokera ku Zimbabwe isusu tisipo murume wako anokwanisa kuzouya pamba ipapo achikushungurudza mukomanashi please post for me ndiri kutsvakawo advice kuti situation iyi ndoiendla sei muzukuru wangu akatombogara na sisi she once complained to me akati gogo zvavanoita vanoita kudanidzira kana vachiita zvavanenge vachiita na sekuru inini at that time I didn't even take it seriously but now that I am staying full time na sisi zvino izvi zvava kutondishungurudza mumind mangu handisisina kana any peace of mind Hey, yeah, zvakaoma veduwe, iyi ndiyo nyaya yatakatumirwa nemwanasikana uyu. Regai tibva taenda panyedu inotevera. Hanzi, hello mukomanashi, chitupa changu please kandaiwo nepawindo. Veduwe, inini ndatambura, ndiri kutsvakawo rubatsiro. Handikwanise hangu kusiya imba yangu nekuti murume wangu ndinomuda. Asi chakaitika ndechekuti, ndakaona kuti murume wangu ainge ari munhu ainge asina kana simba pabonde. Saka chekutanga, ndakambotanga ndichitenga mapills aya. Anotengeswa makula kune vanhu vanogara muSouth Africa mapirits iwawo vanomaziya murume wangu akamboita sekunge simba rake rainge rava kudzoka but from nowhere akabva atanga kuluza simba zvekare mapirits aya ndaigara ndakangomawandisa mumba ndaiti kana musi wandinenge ndichida bonde rakasimba ndaitora one pill ndobva ndaritswanya tswanya ndobva ndaisa mvura paya patinenge tapedza kudya pandinenge ndava pamvura mvura iyaya already ndinenge ndakatoisa pirits mukati musi iwowo ndainyatso kushandwa zvekuti ndega ndaisvika paku kutsikana but mapirits aya akazosvika pakusashanda zvakanaka naka ndakazosangana nevamwe vanhu vaya vanoita zvekupa zvipepa mumataundi kabva ndatora chipepa chiya ndokubva ndapinda mune imwe shop iyi yainge iri yema Nigerians ndakabva ndataura nyaya yangu vakabva vandipa umwe mushonga vakabva vanditi mushonga uyu unofanira kumuisira mumuto kana uchimuisira mumuto unotanga wakanyanisa nesadza obva waisa mushonga iwowo Then sometimes unoisa mumaheu nebota. But panau ye muto murume wangu munhu wekuti ndaiti kana ndikamuitira zvinhu izvozvo aibva aramwa chikafu but nau yainge iri yekuti akwanise kuzondifadza mubedroom but I could not tell him kuti ndizvo zvandainge ndanoita saka dambudziko rangu riri pakuti nengo yake iri kuita sekunge inoramba ichingokura because pose patinosangana pabonde to me it feels as if it is the first time ndichiita bonde zvinenge zvichitorwadza iye haatozivi kuti kuchema kwa ndinenge ndichiita inhau yekuti ndinenge ndichitorwadziwa pabonde ndakambozama imwe remedy yandakapiwa pa WhatsApp group yekuti kana uchida kuti kuzasi kwako kuvhurike unogarira mvura inenge isina munyu kana kuti kudi ndakambozama kugarira mvura iya inenge ichidziya but hazvina kana kumbogara zvakashanda ndikutsvakawo rubatsiro because ndakazodzokera kushop kuya kwema Nigerian mari yavakandiudza yenge yakawandisa ndakazoti ndawana mari iya pandakadzokera ndakabva ndaona kuti ma Nigerian aya ainge asisipo ndiri kutotya kumuudza kuti izvi ndizvo zvandakaita kuti ndakamuisira mushonga kuti akwanise kuva nesimba mukomanashi please ndibatsireiwo nekuti inini ndashayawo sano
Hey, yeah, nyaya dzacho kana dzichida kuuya musi iwowo dzinongouya dzakatevedzana. Ii inyaya yatakatumirwa navahanzvadzi vedu vari kutsvakawo rubatsiro. Handizivi kuti tingavabatsirawo sei. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Makadii mukomanashi. Ya, ini ndiri mukadzi ane makore 28. Tinogarawo kunyika yevatorwa. Nyaya yangu yakatirebe, it's a long story. Zvakaitika ndezvekuti ini ndiri munhu akakura ndiri nherera. Mai vangu vakashaya vachibva kusununguka. Akabva vashaya. Mai vangu vashaya kudaro ndakabva ndatanga kugara nehanzvadzi. Mukadzi wehanzvadzi akatanga kundibatawo mabatira asiriwo. Semunhu asiri mai angu ainditreata nenzira imwe yakanga ichirwadza. Achindidaro ndakabva ndaenda kuchikoro kwangu. Ndava form 2. Ndakabva ndatanga kudaa nemukomana. Mukomana uyu aivawo kumaraini ekumusha kwakabarirwa mai vangu. Sezvo kwakanga kusiri kure nakure zvakanyanya nekumusha kwandakanga ndichigara inini. Saka ndiri papo, mukomana uyu akanga achiendawo chikoro by that time. Inini ndakabva ndazoregera chikoro ndiri form 2. Nenyaya yekubatwa kwandaitwa namaiguru. Ndakabva ndasiya maiguru ndikandogara kumusha kwakaberekwa mai vangu. Ndiri koko mukomana uyu ndakatanga kudanana naye. Tafambidzana kudaro mukomana akanga ramba achiendawo chikoro kwake. Saka mukomana ainyanya kuonana naye pamaholiday because patime iyoyo akanga ari kucollege. Saka zvadaro mukomana akanga ari munhu aindinzwisa tsitsi neupenyu hwandairarama kuti ndairarama upenyu hwenherera. Baba vangu vakanga vakafawo ndichiri mudiki. Mai vangu vakafa vachibva kudhirivha inini. Mai vangu vakabva vafa. Saka ndakanga ndiri munhu akanga asina zvaanokwanisa kuita muupenyu nekuti ndakanga ndiri mudiki. Mukomana uya nekundinzira tipakabva ati chirega ndiitese tichigara tesi uchigara kumba kwedu ndichipedzisa chikoro kana ndichinge ndapedzisawo ndichikutora togara kwatini ndichigara. Sezvinei ndakaroorwa nemukomana wewe. Mukomana wewe andiroora. Mai vake havana kufara nina isandida vachiti waroora mukadzi asina kutsidza uye waroora mukadzi ane kumba kunotamburwa. Ufuichi kumba kwendu kwakusingatamburwe but inini ndi ndakanga ndichitambura. Mufamily medu mune vanhu vanotori nemari dzavo asi munoziva upenyu hwenherera unonga uri munhu anotasvirwa uko neuko. Ndakagara paimba papo ndobva ndapembererwa nehama dzacho. Dzimwe dzakauya nenzvimbo dzimwe nenyimo hamwe nemapletes. Ndakagara ndikabva ndarima zvanzi ndakapembererwa zviya. Ndapembererwa kudaro ndarima ndakazoita nhombo. Nenyaya yekuti ndakanga ndiri mudiki ndichipihwa mushonga namai vemukomana uyu. Ndakanga ndisingazvi ndichikupihwa mushonga wenhumbe here kana kuti wei. Ndaipihwa mushonga ndichinwa semunhu asina vabereki. Ndaipiwa mushonga uyu ndichinzi mushonga unomwiwa nemunhu ane nhumbu. Nhumbu yangu yakanga yava pa6 months. Mai havana kumira kundipa mushonga. Vakaramba vachindipa mushonga. Nhumbu yakasvika pakubva. Nhumbu yabva yakabva. Nhumbu yabva kudaro makanga muri muna June pakabva nhumbu kana ndisingakanganisi. Zvadaro nyaya yakatanga kunetsa. Mai vaya vakanditi wabvisa nhumbu plus anoroya watodya mwana. Nyaya yakanetsa tikasvika pakuendesana kumachief. Taendesana kumachief murume uya akanga akandiroora akabva auya. Ndobva taenda kumatare. Kumatare ndobva yatongwa ndobva murume uya ndobva ati inini nyaya iyi handina chandinokwanisa kubvuma pazvipi uye handina chandinokwanisa kutaura. Chandinokwanisa kutaura ndechekuti inini pane zvinhu handina zvandinokwanisa kuita sezvo ndichiri mwana wechikoro. Asi chandinokwanisa kuudzai kuti rese chengetai mukadzi wangu.
Ama zangu zakandi tuwa tukagara nini. Hazwanzi yangu ya ini mkazi waende abusa. Tagara kudaro. Tisa chitaa tuwa ndaturwa. Seshmonu akasenge arima. Ndakakuwa masaga angu anukanisa kuita 5 inch wangu. Tu enyimo. Plus ma plates andaka pembele ya wa. Pandaka anga ndaka wenda ndotula shunu shangu. Mkuma. Maiva ya waka ndinyima shunu shangu. Maya alaga tumbu ndiruwa. Washinditi iba pano. Waya usu uji kamari mwana wangu. Waindi shungu ruzi. Na inda paya ndika tishunu shangu. Waka ndinyima shunu shangu. Andinacha ndaka panacho. Ndaka kwanza kupane embi zangu chiti. Ni ukuwani. Waka ndipa ziri ukutu. Ukuza unza kanga zawanda. Andino ti iwa. Ndicho upa kutinda kawati nishibuda pachivanzi. Ukuwani. Mwiyacho na lupa yafu. Sikandaka zushika kumbandi ni ukuwani. Yembe zangu. Yembe zangu zimwe makanga batora. Kusanga nisira shumukatima. Shadaro, ndaka gara ndo vanenda umba kwedu. Ndaka sama kumira murume. Murume anakuanika, anakuzoka. Kushika nda suwaya kunu kunyika ya ndiri shinoishi. Ndawaya kunyika inu ya ndiri. Ndaka gara makore. Murume uyu akazotanga kundichaga. Awa iye nda murumoe ndaka sunzo sinza arora. Ndina kumuchaga, ndina kuita basa nazo. Ndaka sunzo uti murumoe arora. Pawa paya, murumoe akatanga kundichaga. Tindu kumbira udi, kundire gerere. Paninya yangu mkuma nashi. Shunu shangu shandaka rima. Ndaka ruwadziwa buko sinda rima ni numbu. Waka ndinima. Uye kundiruwa wako waka ita mayawa. Tinu ruwadziwa nukutiba indiruwa ndisina mosha. Ivo vaiteka advantage kuti ini ndakanga ndisina mubereki. Kuti ndinokwanisa kuenda ndichindotizira ndichimuudza kuti ndozvandiri kusangana nazvo. Vakanditi ndiri mwana. Vainditora nokuti futi ndiri mwana mudiki. Vaindirova vakandinyima shunu shangu. Nyaya iripo mukomana chinde kuti ini nemukuruma upa akatanga kunditsvaga. Ndakamudza nekati ah ini nangu zvokuti ndichadzokera newe handichakwanisi. Asi nyaya yangu iripo ndekuti kundirova kwakaita mai vako. Hakuperi manjiri. Kurima kwa ndaka ita shunu shangu mai wako wakandinyima. Ne embe zangu za waka tora. Shunu shangu njinodi. Njino shida. Ini mkuma nashi na ndichukumbira kana namba zemuna. Anukansa kuti ndite. Andisi kuti ningata waro kuti chini. Kuti ndo wadzisa mai ava marwadzisire api. Ndinga ita. Nukuti mai ava ndo ya tori basara uri kuti vanuruwa varora. Vanu zinga varora. Inini ndotoro wechitire pakudzingwa nokurowa. Vamwe vaitora imbi vachikanda imbi kumatoilet. Vachirowa varowa. Inini ndinokumbira kana pane vanokwanisa kundibatsira kuti ndingaita seiwo nepfungwa. Ndibatsirewo nepfungwa because ndiri pakutinetseka. Kuti kumunhu uyu wai zvakaitika kwandiri. Wongu kundiramba kuti ndisiyane mwana wavo vakanga vatindisiyane mwana wavo. Ko zvinhu zvangu kukundirova kwavaindiita. Ndoita simu kumana shi ndinoshupika. Murume uyu ndakamudza ndikati zvinhu zvangu akambotiti ndinokuripira. Ndikazomudza ndikati zvinhu zvangu akandiudza kuti achingokangana past. Saka ina handizivi kuti kana mwoyo wangu uchiramba uchimbudza kuti zvinhu zvangu ndinozvida ndingapedzawo sei kufunga zvinhu zvangu kwandinoita kudokurwa kwandaitwa namai ava. Ndikumbira kubatsirwa ndopane nyaya yangu iyoyi. Muchinje wofoisi vangu mukomana shi. Tiri kunyika yevatorwa vazhinji vanonge vachiziva. Ndiyo voice note yatakatumirwa navanzvadzi vedu ava vadiwa vateereri ndine chimwe chiziviso tisati tavhara chino chirongwa kune vamwe mukoma vakati ivo vanoziva about my herbals kuchera miti inokwanisa kurapa munhu saka kana kuri kunzi maybe munenge makasangana oro munenge muine mamwe ma issues ekuti my health issues cannot even my spiritual issues muchida kuziva kuti muti wakati unokwanisa kurapa chakati nechakati you can come to my inbox then move amashia neni dambudziko renyu then we give it kuna mukoma ivavo then mukoma vanobva vakupai advices my herbals avo ivo vakati vachange vachingodzidzisa vanhu for free of charge then kana kuri kuzonzi maybe mune zvimwe zvinhuwo zvamunenge muchida kuzoramba muchingodzidziswa munenge muchingotaura navo nenhau yekuti kune vamwe vanhu vekuti vanenge vachitaura kuti maybe ndine chirwere chepabonde but ndanga ndichida kuti ndimbozama kurapwawo
kuzivawo kunzira idzi dzekuti tinenge tichishandisa ma herbs. So I was thinking kuti tise chirongwa ichocho panapa, it will not be appropriate. So we were thinking kuti tichagadzira channel ii inenge yakangotarisa nema herbal products, vanhu vachidzidziswa kuti muti wakati unorapa chakati, muti wakati unorapa chakati. So I'll update you kana kuri kuzonzi tikagadzira that channel, mukwanise kuzoenda ikoko mushino dzidza all about my herbals. Vadiwa vatereri, tosangana zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.